to ask the media team, the sound engineering, can you give them my mics out? I'm not going to introduce them. We are now about to get into our program. Now to talk program here. Who's on? Microphone yake. They are going to introduce themselves. But as they are going to be introducing themselves, the reason why we wanted to set up Yakadaizo to have visa change. Because church, not the human spirit, does not change. Human spirit has been trained to act to change. Kuti ikaona pane pulpit pane pay system kune munhu kuseri inoziva zvekuita. Zvokuti there are other things zvaunototadza kudzikinurwa because human spirit inenge yaadapta. Yoconfigure masettings kumasettings aripo. Asi tinoda kumboconfuse the human spirit. Tongouya muatmosphere isina kujairwa nehuman spirit. Panobatika here vana vaMwari. Hallelujah. Saka tabvisa setup yekuti human spirit inoinzwisisa. Tikaudza setup yekuti the Holy Spirit anoinzwisisa. Hallelujah. So what we are going to be doing, this conference is the Grace Convention, and our theme is the revealed Christ. But I out the revealed Christ. And I out the revealed Christ. And one more time, I out the revealed Christ. Saka convention yedu tunakusia tapindura imwe mibvunzo irimo in the minds of many people. Tunakusia Mwari vachititendera mumwe nemumwe akuziya zvaari muna Kristu. Danger iripo ndeyekuti it's not like in the world there are no Christians. Christians are there but they don't know who they are. Saka the world yakuita sekunge iri void of the Christians. Mafeki ndo vakuita kunge ndo vakawanda. But maKristu varimo asi vasingazive zvavari. Hallelujah. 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 So in this conference we want to have the revealed Christ. Achioneka in our community. Achioneka marriage mako. Achioneka mba mako. Achioneka pane zvese zvinechekuita nelife yako. So I'm going to allow our guests chinitendera iwo neni ndigare pasi, and I think we'll start from alright, thank you so much, Master Promises. Thank you so much, team board emotional. I am Pastor Malshona, and I am from Mpopo Masao, Royal Priesthood Assembly. I think thank you so much for this. Mpopo Masao Royal Priesthood Assembly. I saw a registration form ready. I saw quite a number of them. They are coming. I know to another no, usually if you get a theater morning service, those why because so people are coming, they come up my so quite a number. Thank you so much for this. Welcome. Sunumukai Kutaura Marigene Papropona Panama as we will be teaching. The guy tell the next. Thank you, Reverend Pogotera. Myself here is Pastor Scott Butumbami. Pastor of AFM in Zimbabwe, Imbizo Breakthrough Assembly in Imbizo. Thank you so much. He's your pastor, Imbizo, Kwatafarira Elder Svanda, who is the deputy chairman, Ikoko. Pastor Mtumami, we welcome you. Gatfarira, Pastor Mtumami, all the way from Imbizo. I saw a number of delegates who register. They are coming from Imbizo. We welcome you for this. Surubuka itaura maringene pamnopowana kuna Mwari. Regaitie next. I'm Pastor Amslot Kataya, Regate Assembly, Blawayo, Zimbabwe, Africa. Pastor Kataya, all the way from Regate Assembly. Pastor Kataya, all the way from Regate. He's our neighbor. Tunapotashia mabanda. Kutabu Regate, Kamopura not Regate. That is for this Kataya, and we want to show him that we love him. That is Jesus.
Hallelujah. Now, as we are gathered, we now want to get into our discussion. This is going to be a discussion. And I will be coming any funzo to you, and you will also be allowed to ask. I want to challenge you. Kuti try by all means kuti ubunde mind yako ngaive ku set up yawajaira yogara uchienda kumba nemibvunzo yako. Adini mind yako ngaive pakutya kuti muchechi amutaurwe kunotaura past. In this setup hatisi kuti kunotaura past. Toda kuti munhu wese kana ukaona paunenge usina kunzwisisa, you are allowed to raise your hand. I will come to you. We hear the question that you will be having and we have it addressed. Now, for us to get to I'm going to start by using an illustration, and I'm going to be giving the questions to our panel, and they're going to be answering our questions. But in Dodamuti, Umbo Buddha mo view ye Bible ririku Israel. Gati tora iliwe mno medu. Are we hearing it? Rauya mno medu tina admire. I'm just giving a name. Tina admire. Akanga asika mwari. Chunzwana. Admire asile mwari. Asila zile mwari anga ine mnyama. Asila zile mwari anga ine mwaya imadziza ya imuneza. Asila zile mwari anga ine ma generational cases. I am sure. Asila zile mwari admire aiti akabata zvinhu zvaabata hapana chinoendeka. Parubata ila. Admire uyu ndokubva anzwa kuchiparidzwa Jesu. Ndokubva atendeuka. Now atendeuka, we are having the same admire akanga asikazive Mwari akuziva Mwari. Now auya muenvironment ya admire akuziva Mwari, we are still seeing munyama uri pana admire kunyangwe akuziva Mwari. Kana iri nawe kuti zvaanobata hazviendeki, tiri kungozviona kunyangwe akuziva Mwari. That's where my issue is, mafundisi. Kuti fine, zvaanga ari asingazive Mwari, why is it zviri kukontinya kunyangwe akuziva Mwari? Panotori nepapo pekuti unogona kuatenda service inenge ichinzi breaking all generational cases. Andika when attend wabuda uine excitement yekuti ama generational cases abreak. Andika abreak ama generational cases. But uchinosvika kumba, you experience the same things zvawanga experience. And zvoita sekunge God has got no power. Zvoita sekunge Jesu ari kukundwa nenyika. Zvoita sekunge simba raMwari hapasisina. I don't know kana pana akambo experience zvatotaura kuti kana iri now, let's say kuvasikana andidika tete rako havana kuroorwa, iwewo wakuziva Mwari, but still uri kutozoona kuti nawe kuroorwa ndakutoenda kumaarea yekuti zvinenge zvakutonetsa. But inini ndinoziva Mwari, ndiri kurarama life yatete vasingazive Mwari. So this is the question that I want to ask. I want to ask this question to you, Vanamfundisi, kuti where is the problem? Why is it that way? To be honest with you, a number of us are experiencing these things. I remember I pray about it. I am fasting about it, but it's over. And to the point where but muno yakusanya, muno yakunamata, mwari wacho wari kupi? Is it me? Is it God? Is it the devil? Where is the problem? I'll leave this platform to you. Where is the problem?
Thank you, Reverend Mapokotira, for throwing this one. I think it's a reality. In my thinking, one vessel pano, one of my pupura, Jamataura Buti, doesn't exist in church. You spend a long time with part of a church organization, but your life in order to reflect life one was at one church. Where is the problem? That's the question. Where is the problem? Bible noti kana munhu amuna Kristu avachisikwa chitsva. Is anyone being Christ? Anyone being Christ is a new creation, but it's not a new creature. Now, man's grandletters of Mamistana generational cases. Who I am is defined by my lineage, ancestral lineage, what I have been, that creation. Now, I am in Christ. I am now a new creation. Something that I want to believe does not have a relationship with reality. Whatever Raita characterize, definitely I must not expect to see characterize this new creation again. Now, why do we seem to have a continuation? This new creation still reflects the old creation, maybe I can put it that way. The new creation is still resembling the old creation. But Paul says, be ye transformed. One want to be transformed. One want to be very old creation. They are now in the new creation. But he is making a communication to these people. And want to be transformed. So I'm thinking, about that, why are things being the way they are? I'm thinking, this duty or task or responsibility to transform, maybe because Paul is sort of giving an instruction to someone to be transformed, and he prescribes how the transformation must go. And he says, by the renewal of your mind. Be ye transformed by the renewal of your mind. So I'm thinking, if somebody moves from this stage over I stage, but already quit transform by the renewal of the mind. Reflect as but his responsibility for transformation. So in other words, you are saying there are chances to muno patronzi repent muno can transfer. Thank you. There are chances that many people who are in church, they simply transferred. They took the old self into the new life. And they are expecting the old self to enjoy the benefits of the new life. Exactly. Because if we come to the scripture, therefore, if any man, that is 2 Corinthians chapter number 5, verse number 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. The father, creature. It's undefined. And old things are passed away. They are passed things
are passed away. Iwo whether kuti passed away rine relationship rine zvatinoita zvekuti kana munhu akashaya toti Ningi has passed away, has passed on. Yekufa chai. Definitely, I don't know, but definitely I think that's really how we must take it. Or maybe kune vamwe vanogona kuitora this way kuti parikunzi they are passed away pane parikunzi like rechitona rinobva rati zvapfuura zvoreva kuti kana zvapfuura zvine mukana wekuzodzoka zvipei hazvo kwazviriko. But iri rechirungu pariri kuti are passed away. I tried to look at the word rakashanda ipapa rinotaura passed away. All things are passed away. It's simply indicating that there is a permanent separation and to be averted. In other words, there is no chance that it is not working foot. Saka inofanana nekuti kana munhu akashaya isusu tinoti afuwe. Alright, what do you say? Where is the problem? Yeah, I think fundisi mtumbami anyazo kusokodzera, but I want us to use a case study to make zvinyatsonzwisika. Ndoda kuti ndierenge Joshua chapter 5 verse 9. Maybe if someone can read it, or I can just read it. Joshua chapter 5 verse 9. Maybe you can read it. Joshua chapter 5 verse 9. 5 verse 9. Right. It says, and the Lord said unto him, this day, today, have I rolled away the reproach of Egypt, from off you. Wherefore, the name of the place is called Gilgal unto this day. Right. When I go down Egypt, I cross the Red Sea, I come wilderness. But today, I'm removing the reproach of Egypt. But they are no longer in Egypt. Evidence in Egypt, they were not in Egypt, but Egypt was still there. So the question is then, where was Egypt? Because Rabuda Egypt and geographically history Moses akatofa katoraza Rabuda Egypt, but vakatocross the Red Sea vakapembera kuti tabuda Egypt and apana munhu ari kudinaya the fact yekuti vabuda Egypt. Zvakangofanana kuti ndeimwe group revanhu vatokutaura kuti umwe munhu anenge achitoti zveshuwa ndakatotendeuka, and hapana anokwestiona kuti wakatendeuka, but somehow Egypt is still there. So the question then is, if you are out of Egypt and Egypt is somewhere there, where is Egypt existing in? Is it in the body? Is it in the spirit? Or is it in the mind? The soul. Yes. So many people vanozotanga kubvunza kuzveshuwa ndakabuda muEgypt. Vamwe not tese vamwe zveshuwa vanenge vachiti ndakabuda muEgypt ndakatotendeuka, ndokamubvunza profile yekutendeuka kwake anotokudza kuti waive wakati kuchinaya pastor Ningi vanga vaparidza ndikagamuchira Jesu ndikadini and hapana munhu kwasa zviramba izvozvo, but uneka evidence kekuti uri kuda kusvika pamwe pano pekuti Egypt either totally and completely. Saka I think that's not only kutaura zvakawanda because we are doing an investigation. About the tivudze kuti saka Egypt iri pai, because iwe wabuda muEgypt but Mwari akuratidza kuti pane Egypt paura.
iri paEgypt. And Mwari ari kuti uende kumberi uko unoenjoya mapromises. Let's start by fixing this. You have to pass through Gilgal. Alright, maybe the thing was in Egypt in Pai. Where do you think Egypt is? I think I identified it in Egypt. You mind. My own, I didn't walk to your mind. Yeah. Egypt, I like that question. Ukakanaona chimwe zvauri kuona zvekuEgypt palife pako ukasvika kumba enda pastatus pako wonyora kuti Egypt iri pai. Let me tell you, these are the things that change your life. There are many times we can leave you excited, which would have changed. But once you get up kumba Egypt, Egypt iri pai. I didn't. Thank you so much, Pastor Kata. So tukuti munhu wedu uyu problem yake iye abuda ake Egypt. But Egypt tine magroups nemaclasses evanhu vakasiyana. Pane umwe anogona kufunga kuti abuda kana asina. Achirimo? Achirimo ake. Ngeumwewo taida kuti tizobata class by class. Alright. But totaura another type of a person kuti zvishuwawo akagamuchira Jesu. But somehow reality yekutaurwa naPastor Scott here une zvinhu zvauchiri kuona zvekumusha kwenyu kana kuti zvekwawakabva zvichiri very much alive in you. Saka ndozvatiri kubvunza kuti Egypt yacho iri pano, because since we are doing an investigation maybe ndo part of the things zvatoda kuti tianse zvacho. Where is Egypt? Yeah. Again, what's often is my short. Baba munhu wedu uyu problem yake iri papi. Thank you so much, Pastor, and thank you so much for that contribution, Pastor Kata. I think that's where our challenges are. Egypt takabuda, but Egypt chirimo. But kuti iri kugara pai uye kuti inobudiswa sei. I think I will give this I will try to answer by pointing out to this story iri kuna 2 Kings chapter 6 ya Elisha na Gehazi nehondo dzekwa Aram, whereby Elisha unoti aona kuti takomba nehondo dze. In fact, anza ndimuranda wachi Gehazi aona kuti takomba nehondo dzekwa Aram. Then iye pachake he was only concentrating on what was happening around him physically. But Elisha ndomubva ati ana kukumbira kuna Mwari kuti Mwari bvisai zvakamutenderedza. But akakumbira kuti Mwari vhurai meso emukomana aone kukura kwakaita zvinhu zvemweya zvakamutenderedza. And you will find kuti izvo paakaona zvinhu zvemweya, hondo dzemweya dzakamutenderedza, haana kuzoita basa nehondo dzenyama dzakamutenderedza. And you find kuti pavanga vakufamba haana kunongedzera, haana kuramba achanongedzera pahondo dzenyama. Akanga akuudza Elisha amukumbirira kuna Mwari kuti muzarure meso aone kuti muri kuona here vanhu vakatikomberedza. Kureva kuti focus yake yakachinja from the outside ndobva yaenda kune zviri spiritual. This is our challenge yekuti we are only mindful of the things, of the physical things that are around us. Yet if God can reveal who we are, and if you can only concentrate on that same who we are, I think zvepasi zvinongozopofomara zvokoparadzika. We are allowed to say amen. Hallelujah.
You are allowed to clap your hands. Honestly speaking, this substance, this is what will change you. Pamataura ndafarira statement wamataura mufundisi rekuti haana kuconcentrate on zvakamukomberedza zvekumunetsa. Do you know tichironga conference iyi pandaitaura kuti we are expecting a few guests. Vamwe vakanditi why a few? Ndikati I know because dai tanga tati tichange tichidzinga mamhepo, tichange tichigadzira mamarriage, tichange tichidai, we were going to expect many guests. Why? Because tiri kuatenda kune zvakakomberedza. But in conference iyi hatisi kutogona kuatenda zvakakomberedza, toda kuatenda kwauri iwewe kuti zvakakomberedza zvishayiwe power wakuziva zvauri. Ameno kana zviri kumeka sense. I think I love that. Kuti akati aratidzwa zvakamukomberedza akaona iya zvakamukomberedza Mwari vamuvhura maziso. Alright, now I want to come back to us in this environment. Mataura nyaya yekuti akavhurwa maziso akatanga kuona. And also Pastor Kataya mataura nyaya yekuti munhu ari mu Egypt iri pari. So apa we have somebody wekuti haasi kuona zvakamukomberedza zviri spiritual, ari kuona Egypt. Egypt ndo yaari kuona pese paari kugara. Egypt ndo yaari kuona. Tine vana vekuti akagara chaanenge achiona kana mukomana kusaroora kwake, chaari kuona kufanana kwelife yake neyatete rake. Pane zvese zvaari kuita, zvinhu zvaari kunyanyogara Egypt ndo yaari kunyanyogara achiona. And anyanyogara achiona Egypt kudaro, you find kuti minamato yake inenge ichida kupusha Egypt away. Anenge achiti ndibvisirei Egypt. Yeti Mwari vari kuti Egypt iwo wakatobuda mairi. Chaakudiwa ndechekuti ichibuda mauri. I'm not going to fight it. I want to remove it out of you by opening your eyes kuti uone who you are. By opening your eyes kuti uone who you are. But now mvunzo wangu mwandinawe papo fondisiwa kuti fine, patiri kuti munhu atendeuka chimbomutsanangulirai chinonzi kutendeuka chii. I'm going to give two scenarios. Chinonzi kutendeuka apa ndo pachaafekta vakawanda vedu. Chinonzi kutendeuka apa, right? Ndauya inini ndokuona uine maproblems mumusha mako, ndo madatuka waya kuchechi kwete zvinopera izvi. Then you come to change. Don't find out kutendeuka here. Lift your hand. Oh, you're watendeuka. Watendeuka nini? Ndizvo here. Koitawo pamwe pekuti ndauya ndakuona kuti uri kurwara. Andile. Kauya kuchechi tikakunamatira. Unopora. Wauya kuchechi zvechokwadi. Wopora. Wosimudza ruoko. Andile. Ndoda kutendeuka. Now, paunotendeuka pane two minds. Umwe ari kuresponda kuti ichi ndaratidzwa rudo naMwari, ndaponeswa nerudo rwaMwari. Umwe ari kuresponda pakuti right, kunopedzwa zvirwere handichabva. Chinonzi kutendeuka ipapo chii? Chibazirei. Ngaikutanga nemufundisi kata kasmairi kenyu kanoratidza kuti uri kuti akaiuye kuno. Ndada kuti tidzokere kushure kuchaya. Alright. Ndafarira statement wataurwa naPastor Mashoni kuti what do we use to define who we are. Ndipe illustration yakafanira kuti kana uchida kuita kana kuti business, for example, ukatengesa matomatis, in order for you to be rich, machances ekubroka ari very high. But ukatengesa because you are rich, zvinobuda. Because this time wakutengesa
because of who you are. You are moving because you know of your identity. Certain things, they respond to your identity. But if you use my experiences, could I could define it in one, my chances are you will never make it, they are very slim. So normally that's our challenge. When one to share some experiences, could I define who we are? Not because I showed my experience, I respond to who we are. Not there's a thing like that. Saka tukafanya kuti munhu akada kuti aufanira kutanga warohwa kuti urohwe, unofanira kugara wakarohwa wozorohwa nekuti wakarohwa. I'm saying Mwari anoti kuna Abraham, I will make you a blessing. Alright. Blessing was not what he was having. It was his nature. It was his nature. Mombe zhizhi zvakazotanga kuresponda to his nature. Yeah. Saka even asina mombe Abraham angozvati I'm rich. Asina chinhu. Saka that's our biggest challenge. We want things that are around us to define our salvation. Not things to respond to our salvation. I know this is not usual. We desire at the end of the day, we are not expecting to create excited people. No, we don't want you to be excited. We want you to be that. There is a difference. So I like that concept. Things respond to who you are, especially if you know who you are. Alright. Yeah, that's very important. Kuti nogona ungentiri ndishori someone but not taking advantage of who I am. It's important kuti kana wave zvawave wofamba uchiziva kuti ndiwe ani. I don't know if I'm making sense. Yeah, you are making sense. Actually, my phone is that there is a question that I once asked you. I think could change. I think it's last week. Could are you dangerous in the hope? Mwana aripatite. Aripatite in the hope. Mwana asingazive baba. Let's say baba wake ndi Bill Gates. Mwana wa Bill Gates asingazive Bill Gates. Na Bill Gates asingazive mwana wake. Aripatite in the hope. Mwana aripatite. Kana mwana asingazive baba aripatite. Rubanga. Isusu as tibotangira kuti tiri vana vababa vedu. Ukasaziva iwewe umwana wako unofanana nemukomana muparadzi wewe. Mukomana muparadzi watinoti muparadzi aiva nani? Pane akasara pamba. Because muparadzi akatokumbira twake, akasara pamba, akasara aine twake twisiri twake. This is the state yevakristu akawanda. Tine twedu but hatusi twedu. Healing ndeyako but haisi yako. Peace ndeyako but haisi yako. Zviripo ndezvako but hasi zvako. So it comes back to the question. Because let's go to Luke chapter number 4. Luke chapter number 4. I will start maybe from verse number 18. This is the verse that defines us. Salvation. But in verse fruits is salvation. Verse the Spirit of the Lord is upon me. Because he had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to captives, and recovery of sight to the blind,
to set at liberty they that are them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord. DJs, I would define my fruit emission yaki. But why is it I am a fruit pana jeni atiskumaona? Why is it my fruit pana admire atiskumaona? Chimboti bataya ufundis, what is salvation? Regarding what ufundis mansion. You know the salvation church. Right. You know the salvation. Salvation, it just means to take someone out of danger. Okay. To remove someone out of danger. Right. Where is the danger? The danger is in sin. Now sin, Bible notice the wages of death. The wages of sin is death. Whatever to sin in baggage can out in pocket in a namozayo. One fusion. Right. Saka chinchon salvation kubuditsa munhu kubva mubagiti kubva mupaperback nematambudziko omubuditsa omuisa out. That is salvation. So it's like it's taking someone out of that danger. But there is a challenge. Yandakaona yakazonikaona Paul. If you read 2 Corinthians chapter 13. 2 Corinthians chapter 13 from verse 1 to verse 5. Paul aipopota. Paul aitopopota chairashiti. Ndakauya kwamuri for the first time. Ndivadaita zvekunyorera tsamba kechitu. Ndokumva ndazoperenga kuuya futi for the third time. But my message is still one. Yekuti Christ is in you. Why? Because vanhu vepakorinda vaya vaita challenge yekuti vaive vakauya kuchechi kwete nemhaka yekuti vakada kuponeswa, but vakauya kuchechi ndava vaida kuswana benefits emunhu akabuditswa mupaperback ivo vasina kuda mupaperback. They wanted to enjoy the benefits. I'm not even saying like salvation kubuditsa munhu out of danger. But vanhu vokorinde vakaunzwa kuti kunobudika mudanger. Ndokumva vada kubuda mudanger, but vasina kubuda mupaperback rine danger. So Paul akupopota anosotizvo imi mani mune problem one yekutizvo munotarisa pamusoro pezvinhu zviri pano. Because vaipopota vachiti why iwewo Paul nesimba raunoparidza pamusoro paKristu iwewo wacho tisiri kuona uchihirika pamaziso ako. So then Paul was then now saying no, imi muri kuda challenge yekutizvo because vanhu vaya vavauya kudzokera kumashure. In fact they were now backsliding vachiti no, vhangeri riri kuparidzwa naPaul my results hatiswaona even on himself. Hatiswaona my results esimba raanogara achitaura. So takaita vanhu vekuti sometimes takafungidzira kuti vakapona but vakangoda my results ezvinowanikwa nemunhu akapona but ivo vasina kupona. Then that's pavhesi ya5 vanhu now I want you to examine yourselves kuti muone kuti makatenda here chaizvo. Makatenda pane zvipi? Makatenda pakubuda mumatambudziko here kana kuti makabuda out of the cage inokonzi ine matambudziko acho. So and from the explanation yaipiwa napo yacho yemapa ndeyekutizvo I later discovered kutizvo vanhu vanofungidzira kuti chinhu chinonzi kutendeuka is to feel sorry about yourself. Nekuda kwezvawakakanganisa. Yet chinhu chinonzi kutendeuka is the change of mind. Yes. Kushanduka mbandangariro dzekuti no, I no longer want to live like this. I have changed my mind. I do not want this. Alright. Then over vasiyana nazvo. But challenge inoitika ndeyekuti kuna vamwe vanhu vanoda results
yet the process yacho inoita kuti maresults azovepo havana kuipinda. And I was actually thinking about Romans chapter 10. It says, if you confess, now I'm going on the process of salvation. If you confess with your mouth the Lordship of Jesus Christ, and if you believe with your heart that He is Lord, you shall be saved. I discovered Baba Kuti Chataka funded confession is actually not the confession that brings salvation. The confession of sins is not the confession that brings salvation. Those are two things. There are two things. When a confession of sins, that one does not bring salvation, it brings forgiveness. Full stop. But there is a confession that brings salvation. It's completely different from the confession of sins. Because Bible not usual. Whosoever shall confess with his mouth the Lordship of Jesus Christ. Not who shall confess his sins. But it's just the problem. Confess your sins. Yet by that, to confess your sins, you know, to confess the Lordship of Jesus. So that's where our salvation missed. That's where our salvation is. If we were taught to confess the Lordship of Jesus, all of us could be saved. So which means that if I confess yeah, to confess the Lordship of Jesus Christ, right, then that is unto salvation. Right. And I don't get more than let me tell you, these explanations will be like, and you continue confessing the Lordship of Jesus Christ. I will not be in any situation, confess the Lordship of Jesus Christ. I will not face anything in your life, confess the Lordship of Jesus Christ. And you realize that you will see the results of your salvation. And the part statement Baba Mundi clarify Mansanangura Lepa Korinth Valikuya because Valikuda my results are in bed. I want to remove you from Korinth. I want to come to bring you back to Zimbabwe. Lakuunza Mushamenyu Manengozi inozikana. Lakuunza Mushamenyu mune situation irimo yekuti ndakambopa example yekwebini iri kwegore kudhara yekuti taiti kana paine function tikanzi decide kuti musiye panze munhu akauya akanzi ndinoka bhutsu yemwana wekwamapokotera ongosinganetseki manikozona dzakapenda so dzese hapana ivane mota saka bhutsu dzedu dzaipfeka uniform ngekupera so tese waikoza kuti tese tinofamba nebhutsu. This is the state my family was in. This is the state of my life. Ndikuti iwewe une a state of your life yawinayo iwewe yawakuziya kuti dzinongwa kana ari mamiscarriage uri kuita mamiscarriage year after year. Adivika, you are prayed for but you are not seeing the result. Uri kuwe but chakuunza kuna mwari you are coming kuti mamiscarriage appear. Is that salvation? Yeah. Thank you so much. You are a salvation. To be honest, that's not salvation. Just think of it, but